ya Rafael na Nomsa. Rafael na Nomsa. Nyaya ya Nomsa yaiti chii na Rafael? Inga kunetsana kwavari kuita nhasi mune makateerera ndovandi kutaura navo. Muri kunetsana mumba kana muri kunetsana takakupai nguva 2 weeks. Makambozviongorora kuti mudzoke muchiudza dare akamhangara mudare ndiani kuti mudzoke muchiudza dare kuti pa2 weeks dzatanga tabuda muno tadzoka nhasi nemhinduro kuna mambo kana mama dzendai mugorodai. Makabuda mudare manzi chii nedare? Makangati murume wangu amborofunga ndotaiti ndiri kumbofunga ndafunga kumbosiya saka makamubva kuti amborofunga. Ndiye akadai chitopinda zvandikubvunza nechirungu. Unoti makazvapisa zimba makaenda tuitsi. Okay, tangunzi musi wa14. Pakazi dai munhu unofunga ari vaitwa kufunga. Hatina kunzi ine munofunga tangu zuva remusi wa14. Makange maramukiramba mukadzi darereka kuti endai munogara pasi munofunga final decision yenyu kuti maramba inoita senhasi Kwete zvokuti tingakukubuditsa mudare toitai mozodzoka. For what purpose? Maida kuramba mukadzi muchiti ndiri kuda kumbwa. Handiti tikati chiendai mufunge pa2 weeks mozouya motaurira dare zvamafunga. Handiti ndozvamadzokera nhasi. Kana mama musina kufunga mototaura kuti handina kunge ndaziva kuti pati ndinofungira. Nyaya iripo ndeyekuti takapiwa nedare musi wa14 asi decision yandakangopa ndiyoyo nokuti ndinototya kuti ndikwanise kugara nemukadzi uyu haabvumi kana zvechivanhu haazvidi kana magariro ataita semadzingiro akandiita saka handingakwanise kugara naye. Vanzi vakanofunga kuti aiwa zvandakataura zviya handichasuduruka pazviri. Saka kana mutamupa 14 days dzekufunga nyaya yekuti ndotora mukadzi wangu kana ndorapa mukadzi wangu dzakawandisa nokuti ndozvaakanga atouya achitaura. Handiti saka ndozvaadzoka achitaura zvakare. Hama yenyu yamauya nayo muno ndini ndianani? Sisi vangu nabangu sisi. Sisi au ndisiberwa navo. Vabereki venyu varipi? Vari kuzvishava nekumusha. Ndofunga pamakabuda muno mudare makavaudza kuti tabva kudare kwamambo baba vanenge vakutiwa havachada nezvangu asi tapuhwa nguva yekuti vafunge nezvazvo tozodzokera kudare musi wa14. Handiti ndizvo? Saka madzoka nhasi vari kubva vataura kuti zvandakangotaura izvo kureva kuti vari kupfuurira nepfungwa yavo. Mune vana vangani? Vakamira sei? Vakomana vasikana? Ndandavya navo first born musikana, last born mukomana. Musikana ane 9 years, mukomana ane 4 years. Mukomana nemusikana. Makanga makaroora hongu baba listi ripo kuti dzinotemesera kungotora vana vevanhu mongochapaza mapedza kuchapaza vana vevanhu moti handichada mangwana mutoda umwe wekuchapaza futi. Ane 9 years. Ndandavya navo mukomana ane 4 years.
Apana zvakaitwa. Ndipo Ndiro president. Anonzi ndiwe ndiani? Ndimi. Ndo pariri karoora. Makatora mwana ari pachikoro. Aiwa. Nyararai mama. Pane mari yakanzi mari yechikoro. Ndimi yamudzidzisa. Aiwa. Mari yechikoro yamakatobhadhara 300. Okay. Ukasara balance ina 900. Kusiyana marorero atakaita but ndakamutora asingaendi kuchikoro. Ndati mari yechikoro maibhadharisirwa. Waitaibhadhariswa inyaya yekuti anzi akaenda kuchikoro. Marorero anoita kuvanza mwana akaita sei? Akaenda kuchikoro. Mwana akaenda kuchikoro anobhadharwa mari. Ndotsika dzekweyi. Ndozvavanoita ivo. Ndizvo. So mari dzaimako panapa ndo dzaibhadharwa mabhalansi ashara. Handingazive nokuti ilist ravakasara navo kumusha. Iwe rako nokuti pane taane time chakanyorwa hachidzipo. Bepa rinoere musi wa5 January 2018. Haisi 2018. Zviri kutaura. Oimbomupawo. Hazvisiri izvo. Hazvisiri izvo. Haisi list yacho iyi. Nokuti ini ndakaroora gore rinoita zvekuma 2016. First born ndo 2015. Eka, kwachikutaura kuti ini risiriro. Nokuti kutata kupinda mulockdown harisiriro bipe. Harisiriro. Kutiji vakanoora mwana wangu first born ane 3 years. Uyo ari mari list yawo iyi. Hatikuramba kachiguru munhu ari kuramba bhebhari tichiramba zvinhu chakanyorwa pasi. Kuno zvinhu zvakadaro. Hanyadzi kuramba kutabula list. Hatina kuzvisina. Vakataura kwatuena. Mamwe vakataura kutabula list ya. Ino list rirapo rikuratidza kuti hapana kuroora kana kutaura nhau dzekuroora. Hapana chakaroora. Zvipinge zvega zvega zvirapo. Rutsambo ruripo irapo ruverenge tiri. Ndizvo zvainzi kuroora rugaba. Zvino kana uchiona une balance kutsvakirai kuno ndaona pakanyorwa tsvakirai kuno chakamakwa kuiswa mari peru kuratidza kuti balance kainenge ichisarira. Zvizvi zvaitsvagirai kuno takabhadhara zvese. Kana riri kugaba takabhadhara. Musandataura ndakati list iyi haisi.
wauyire usina ipapo patisvika rabona ndakatisiya kumba kwandegara nemudzimai wangu saka achamuziye pamwe ndakatodzisapira nokuti raigara mudrokwe ndaitogara mudrokwe zvokuti mudzimai ilo hazina chikaidhikirira hapana zviripoka nokuti takuita nharo dzekuti takaroora tichitaura zvekuti bvunzai dzasara ngai onzonzi hapana zvakasara apa panapa kuvereka panapa pane nyaya yake uzva handiti ende vari kuratidza kuti bhuku ravo iri ndo rine maroora evamwe pandiri kuona wemumwe mumwe chete mumwe chete dorine ndiani ndimi kuti koi zvakanyorwa pazvii kuti zvakanyorwa tsvakirai kuno pane 120 page handiti then dare $50 page wapo paongorora inini handisina kubata bhuirori handingazive nokuti nansire munyaya inini ndoke handiti ndongada wauya nelisti rako ndoda hwai indotaura shiti yakadaro kudaro wakutaura inini baba vataura isai hwai musiyamo ibhadhara wai uchitaura nonsense kudare zvakadaro yakashata kudaro ezvinoti kana takabata malisti ako tichakombeya panapa hauna chakanyora usandipinamisire pameso zvaunoitira nemukadzi wako hazvizono zveozoita muno mudarika iso ratoziva kubva pauri chandoda kubatsira panapa kuona kuti une vana vawakabereka nevanhu ava zvausingachade mukadzi hauchade nevana vako here inda muchiita zvakadaro unototiratidza zvekuti une nhingi musoro mako hazvinendeswi totobvunza iwe uchidayira zvaunoziva kuti aiwa ndikutaura kuti iri listi wariona here rakafanana neriri kuno kuseri rakachekwa-chekwa ona chipindura mai pavataura kuti mamuchichema-chema nawe kusarangwa kwamakaita ndakati handasikazivi munopindura munhu ari kutaura nemi ini ndiri kutaura nemi ndoda kubatsira ini pakanyorwa listi riri clear rava handiti randaratidzwa nderimei rakachekwa-chekwa ndopandiri kuti wanga wariona here kuti tinzwe newo kuti iri ndora ndinoziva kana kuti iri handirizive handiti ndochimiro chazvakaita takakutaura kuti uya nelist ndopandauda kuti rugaba rwasvina $20 rusambo rwomunhu rugaba kako rwanzi $20 panapa pei asi ndeyehoye yakudani pamwakarongo irudhisha yehoye rugaba $20 pei saka wako wakaroora wakabhadhara rugaba kuvhura muromo kodiwa munhu akakodiwa $20 izvino kwezvi zvamakakama kunyora kudoku pamusoro imambo vaichema-chema vobva vanyora pafresh page vaiti vakaudzwa mari vochema-chema then vobva vanonyora pane fresh page. Wow. Alright, zvatikaite imini akamhangara nyaya ndiani? Ndini mama. Vari kuti havachakudai 2 weeks dzatakavapa plus nepakatangira kufunga nyaya iyoyo kuratidza kuti zveshuwa havachadii. Mamuchigara mupa 1 vakangobuda vachiti vari kuenda kubasa vakangoti taimbo dzavo dzese asi pana mama nababa ndakavazivisa time yavakangoti here zvandu
Ngatiye zvino mamugara muimba imwe chete here. Vakambotuta nezvavakaenda kumba kwavo. Vanondoramba imwe chete here. Hongu kana Taigara tese. Apa vabuda ndosaka ndakauya kuzoona. Havachada. Ndozvavakutaura. Baba Gandhi nawe kutoti ndimakazoyamo manhara. Ndoya vakazoti kwanza hamudi tsika dzavo dzemumusha mavo munoitwa chivanhu, imimi hamudi chivanhu kwamuri wenyu. Saka vari kuona zvakaoma kuti mungararama sei muchiti ivo zvichida ndo vanopoterwa mumusha mavo. Madzitateguru emumusha mavo anogona achisvika pamurume wenyu. Vana baba vake anenge achitori munhu mukuru kwavari. Mwana wavabereka zvinenge zviri paari zvinopa kuti vadii vange vachiuchira naiye. Handiti? Saka ndokwamuri kunopesana nemurume paari kuti no ipapo ndaona pakadii pakarema. Handiti? Saka akazongobuda zvake. Maybe aida kuti muone kuti ndati hatichada. Mai guru ndimatumwa munogarepi? Mogara Gwarara. Muri kuvanzwa zvavakutaura? Paisipo nyange tikati iripo haipo. Upenyu varidzi vahwo. Handitika? Chinozoitika chete ndechekuti kana vanhu vakati tichadanana tinofanira kurarama zvakanaka nokuti panenge paine vanhu vana varipo. Munhu nyange ukarapa mukadzi haunzi usachengete vana vako. Wakapedzisira riini izvozvizvi wakagara kwauri kuti tigove nemuono wekuti paunoenda unozonopfuurira mberi nekuchengeta vana vako. Pandakabva kumbeko ndo pandakapedzisa kuchengeta vana. Vana vakudei? Vaingodya semazuva ese atunoshanda tiri. Vaingodya zvatunodya isusu semazuva ese. Zvausina kutenga? Haunotenga sauta, unotenga sipa, unotenga chii, hembe dzawakasiya wakatenga dzichiriko. Tiri kuti isusu vana ivavo vanorarama sei? Kana uchiti iwewe mane nguva yakareba zvakadii zvinowagara nayo mukati? Tine 14 days. 14 days wabva baba? Ndizvo? Vakamnamisa 15 February. 15 February. Ndipo vakabva. 15 February. Ukaita mazuva mangari kuti February apera? Mwedzi. Patakabva kunotunga kunoku ndopa ndandine 2 days. Tabva kumba uko. Ndopa ndakauya kuno. Saka ipapo mazuva iwayo wamuri kufunga kuti hamashoma padhuze. Vana vari kuchengetwa nani? Vari kuchengetwa nebhizinesi ratakavhura pamba. Unorwara here? Bhizinesi rakavhurwa pamba rinochengeta vanhu havo? Rinochengeta nokuti mazuva ese kana makore ese atabva raishanda naro. Richiitwa sei? asi unotuma vanhu ndiangotenga motengesa chi? Tinotengesa patakshop. Saka unotuma vanhu ndiangotenga hatitumi vanhu but ndo vakasatenga vanhu zvakasatenga vanhu zvachizvo wakataura ndo baba wako? Hongu baba. Baba ukati muchibva pano handitika dzimwe nyaya dzinotauriranwa pamaziso pevanhu dzinozosvoresa vabereki vanenge vakabereka munhu. Mwana wedu kana ari mukuru kumba kwenyu ndoda kuti mumubatsire mwana hachengetwe nechunhu chisina maoko chisina njere yekuchengeta munhu. Anochengeta munhu mupenyu anofamba. Handiti? Tikaisa mari apa nyange yakawanda zvinengei tikasaibata kuti tiitore tironge kuti mwana anorarama sei nayo ingachengete munhu. Saka ndoda kuti azive kuti kana taura nevanhu vanoziva zvatiri kutaura
kana tichibvunza mubvunzo kuti vana vari kuchengetwa nani, unototaura kuti ndini ndiri kuvachengeta. Hatisi kubvunza sosi yekuti mwana ari kuraramiswa sei. Tiri kubvunza munhu ari kuchengeta munhu. Handiti sosi ndo yaari kutaura kuti takishop yazo inidi. Ko munhu ane takishop yachona ndiwe here kutengesa zvinhu mutakishop make? Ndiwe here kuzoona kuti mari iri kuenda kuchengeta mwana? Anofanirwa kuchengeta mwana kana kuti vana. Mukadzi ndiye waaramba, haana kutaura kuti handisi kuda vana iva, wochengeta vana vake. Asazodzoka muno mudare nenyaya yekunzi asi kuchengeta vana. Iye ndiye anototora kei yevana. Mutemo ndo zvaunototaura izvi. Kana mukadzi kuenda kumaintenance ndokuzvipedza, korongwa mutemo unoti pamwedzi unounza mari yakati. Toona kuti takishop inotora mari here kuendesa kumaintenance yemunhu. Vane zvitoro, vane mabhazi, vane chii, ndokunobva mari yavo. But kana aenda kumaintenance ndiye anototora mari achienda kunobhadhara kuti maintenance yekubhadhara vana. Handiti ndokunonzi baba kuchengeta vana vavo. Iye ndiye anochengeta vana vake. Saka ndiri kuti chinonzi kurambana nemunhu itoken of divorce, bhukuro. Ndiro takuda kuona richibviswa. Tozokukura kuti we tried our level of best. Imi makabudawo dai mwana wenyu 2 weeks dzakwana, madzoka naye achingori nesame mind. Kuratidza kuti zvinhu zvekumba kwenyu hatingazvipinde kana kumanikidza vanhu kuti vanhu ngavadanane ivo vasingachadanani, kana kuti paine umwe asingachadoni. Handiti makwa imimbiwo munogona kunge makatraya kubva musi iwoyo kusvika nhasi, asi munhu anomira nepaanenge adi amira napo. Handiti chitiitira izvozvo shamwari. Imimi bhukuro ndo rinoratidza vabereki venyu kuti ashuwa ndo zvakaitika. Mai guru vari pano handiti zvaitika izvozvo, baba ndo vochidzoka kana vachitaura nyaya yemaroro avo. Handiti vouya teererai, ndima ndikuudza tisatambise time yangu yekutaura zvinhu zvamunozonotadza kutsanangudza kumberi. Vana baba ndo vamunoti bhukuro rakabviswa ndichiona, ndo basa ramavinga kuno. Handiti hatigone kumujaja uyu kuti akazodini akadini. Handiti tinoda ivo kana vaine mujeredzwa ravo nezvavanoda kutaura zvichienderana nemalisti. Ava ndinoda kuti vaunze ravo listi kana vauya kuzotaura zvekuti taakuuya kuzoda kuti tiroorerwe nemukuwasha. Handiti anoroora vana vake, mukomana nemusikana, ndo vaanenge akuroora. Ndo mutemo watiinawo kuno, hatishandise listi rekuti zvakazenge zvakaita sei, zvakazenge zvakadini. Anenge akuroora vana vake. Handiti asi claim yeroora inoclaimwa nani? Nana baba. Ndo vanouya vakabata listi renyu rataona apa kuti zvakaitwa nemukuwasha apa ndechichi nechichi nechichi. Handiti ko rugaba rwe$20 kwaivo kana mukuwasha abisa rugaba kuratidza kuti aroora. Mai makachaja sei rugaba runochajwa $10-20 tovabatsira. Handiti pari nhasi toda kuona bhukuro kuchipiwa, bhukuro racho rinonzi token of divorce. Ngaimotoita process yacho. Abaini ambe hanzi mbenzi wakura. Ndikakura ndikakanaka. Dawa. Right, so I witnessed nyaya yekukura waramba munhu.
kuzoti wawana vane munhu wakudiwa mukati umu